makadi ma journalist makadi ma DJ paita dambudziko rechikonye chezanu iko zvino zanu yakutera munyika dzese ichiteedza vanhu vese vari kutaura ichiteedza kuda kunyararidza inoda kuvhara kuti nyaya ya 2030 isavhiringidzika uye nyaya yezhozho yazara pasi rose iri kuchemwa nevana veZimbabwe isaramba ichitaurwa isaramba ichibudikira. Saka ndokuzivisai ma DJ vana Gambakwe vana Jolasi vana Kuliendi ma DJ wose vana DJ Holly nema DJ akasiyana siyana. Zivisai vana veZimbabwe kuti ZANU-PF yakuflemera vanhu vese kusanganisira vese vari kutaura pamedia vese zvavo tanzwa nokufonerwa chinyeberwa tanzwa vari kutsvaga nzira dzese dzokuti vangawana sei kuti vakutsvagei kuti vati wawane pane munhu vari kutuma vafana vavari kutuma mune nyika dzakasiyana siyana. So ndinokumbirisa zvikuru kuti mutaurire vana veZimbabwe kuti vagare vari intelligence vagare vakangwara vagare vari wise. Vane dzimotikari mboisai motikari kuside mogara imimi kuside momboita zvamunenge muchiita muri kuside. Nyaya yekufamba nemishini nedzimota nemikwende nechi gara nekabhegi kako iwewe kana chachaya mubva panzvimbo chena pane imwe nzvimbo. Nyaya iripo ndeyekuti vada kunyararidza vanhu vese vari kutaura even ma DJ mese muchapinzwa pa busy futi muchateeredzwa ikoko ma journalist mazhinji muchateeredzwa ikoko even vese vari kuteedzana zvaitwa vaJobo Skala vakarongerwa dhiri vakatenga driver wacho vakamupa zvinhu mupende mari chichi vakamupa promisa dzimba vakamupa imba nemari nechizvese. Saka vaJobo Skala vatengeswa na driver wavo akaronga neZANU-PF akangowatengesa akati chambosvika panapa ndipe makii 2 minutes muPretoria umu ndakanzwa zvakaitika kuPretoria uko ndokwazvakaitika. Saka ndoda kunya kuzivisa kunyanya vase vari muno munana Rustenburg muno vese vari munana Cape Town edzai kuti mugare makahwanda vari kuDurban garai makahwanda kana vari kuPretoria garai makahwanda vari muJoburg kuhwanda kwete kuhwanda garai muri intelligence kana kugara muri zvimakwata endai mune vanhu vemuno magangster emuno mugare kana kuroja mudzimba dzevanhu ivavo mune vakomana vaya vanogara nepfuti vaya ende inini chidzai kutenga pfuti muzvidzivirire pachezvenyu. Vari kuda kuita mapere magangster vari kutuma vanhu kuzonyararidza. Nyaya iripo ndeyekuda kunyararidza kuti vanhu varege kutaura nezvenyaya iri kuitika muZimbabwe vanhu vanyarare miromo. Saka chenjerai maZimbabwenzi vana veZimbabwe ndibaba chinogure vari kutaura tatoneta kana isusu wacho tatoneta kuzamwa nekuzamwa asi takuwaziva kana vanga uri makanika suduruka usadhira nevanhu vachinge tiri vana makanika kana vanga uriita zvegold suduruka kwaona vanhu vanokufonera vachiti tiri vanhu vegold atumwa kana diamond kumamainzi kwatinoshanda uko siyanai nazvo. Mukaona vanhu vachiuya vachita tiri vemachechi kumachechi uko kunonamatwa uko tanzi tadheredo chechi kwenyu munogara papi ramba tatoedzwa nevamwe vafana vacho izvozvi vakasiyana siyana. Musabvuma kunzi tinoita nezvakati takanzwa kuti moita zvakati unogara papi rambai chinjai masettings emafoni enyu chinjai manumbers enyu chinjai malaini ende bvisai zvinhu zvakawanda mumafoni ende ramba garai makaseta mafoni enyu. Munangagwa uri kuda kuita umhondi udictator wekutonga nedemo. Saka vakomana vazhinji vane machannel garai makachenjera ngwarirai machannel enyu. Vakomana vazhinji vari muWhatsApp group vari against ZANU-PF vakomana vazhinji veopposition vari kunze kwenyika nevari munyika ndoda kukuyambirai garai makachenjera. ZANU-PF yaita mapere iri kurwadziwa nemiromo nekukarira kuri kuita vanhu nekuchema kuri kuita vanhu nekupopota kuri kuita vanhu iko zvino vafuremera kuti Jobo Skala driver akatengwa ndokubva aisa zvinhu kubhuti Jobo Skala asikazviziwe ndobva aisa zvinhu kubhuti nezvimwe zvaakaisaisa zvakasiyana siyana vapedza ndobva driver akapromiswa mari akapuhwa mari. So zvese zvakaitwa kusoko kwaJobo Skala ndidriver akaronga nevanhu veZANU-PF akaronga nadriver wacho. Saka ndoda kuzivisa kuti garai makachenjera garai makangwaririra garai makaziva garai makachenjera garai makangwara ndo zviri kurongwa neZANU iri kuteera vanhu vese
vari kuvavata vari kutaurisa maYouTube, WhatsApp, TikTok, Facebook, machannel, vanhu vese nhengo dzeopposition vese vari kuteerwa vese, nemaleaders emaopposition acho ese vari kuteera, nemasecurity avo nemagadhi avo nemamembers avo. ZANU-PF ndo zvakakana zvichitaurika pasi rino. Zivisai dzimwe nyika, zivisai vana America, vana Britain, zivisai dzimwe nyika dziri pasi pano. Budisai zvinhu izvi vana veZimbabwe vari diaspora vari kupitai mademonstration muri kunyika idzodzo. Vanhu vari kushungurudzwa rupisirwa dzimba, vanhu vari kushungurudzwa rutsetenwa nenyaya ya 2030, nenyaya yekuti ZANU-PF irambire mupower. Ndakutendai mazvita ndibaba wachinogurei. Mukaona tisingataure pese pese, kungava kumachannel kwedu, kungava kuma WhatsApp group, kungava kutaura kana pafoni, dzimwe nguva zhinji tiri kugara takadzima foni. Saka mukaona tisingataure musanyanya kutsvaga maningi kana kuchema. ZANU-PF iri kutuma vanhu vakasiyana siyana. Garai makangwarira vana veZimbabwe. Ndakutendai mazvita ndibaba wachinogurei. Zivisai nyika dzese dzitarise ziso muZimbabwe. Zivisai vana veZimbabwe vaite mademonstration vari kune dzimwe nyika. Ndakutendai mazvita baba wachinogurei.